Zviri mudzimba. Zviri mudzimba. Twiko tokubika naye mwanangu. Twiko itoto tokubika bika. Kim. Zviri sei? Ndiri bho. Right. Kukumbopfekeko dzisuri. Hembe. Pfeke. Kukapfekeko zvaunenge usina kutombopfeka. Kupfeka chii? Kuzvandaida kukutengera bras. Ndakutengera bras ine mwanangu. Handipfeke mabra. Unopfeka size aniko yebra? Munobvunza mama wangu. Aiwa, iyo wakafanana naamai ako here. Tione. Tione kaya. Muda kuwanei apa? Ah, imi. Sidi. Kuri sei kuchikoro mwanangu? Kuri sei kuchikoro? Inda, what's wrong? Hmm? Kuchikoro kunakidza here? Uri kugona? Let's make a promise, handiti? Promise yekuti iwewe ukapinda mutop 10 ndikutengera bhasikoro. Alright. Handiti? Ndikuita sei? Unonditengera a bicycle. Alright. Saka make sure kuti washanda so hard upinde mutop 10. Handiti? Wataura something about kuramba tamba newe chi? What do you mean? Kwemi chii kwemi? Ah, chii futi naye mwanangu. Chii. Chii mukuitei chii? Aiwa. Ah, chii futi. Chii. Ko chii chakaipa ipa papa naye mwanangu? Chii chakaipa? Mukundiitei? Mukundiitei? Ah, ukangoudza amai ako anything about izvozvo izvi. Baba, iwe naamai ako mese. Ndoramba amai ako, imi mese naamai ako mobva munogara mustreet. Nemi mese ndobva ndakudzingai pano. Munotambura muri mustreet umo. Muchifa nenzara murimo. Kutambura kunouraya here? Kutambura kunouraya here mune baba imi? Kutambura kunouraya. Are you sure mwanangu? Kuti ndoda kurwadzisa amai ako kusvika paextent iyoyo. Yekuti amai ako pese pavanenge vachikuona uchingoti pfi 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 uchifamba vanenge vachingoti ndokamukadzi kakaparadza musha wangu. Are you sure? Manje ndiri kutozovaudza mukuti zvamuri kuita izvozvo zvishoma here? Hamusi kutovarwadzisawo here zvamuri kuita zvishoma? Aiwa, ita semunhu mukuru iwe. Ndogoita semunhu mukuru sei kuye ndiri mwana mudiki? Ah, iwe ita semunhu mukuru mwanangu handiti hapana chakamboipa apa. Zi unyarara. Hayo mwana mudiki kudii watokura so. Watokura so. Kukura chii chacho zvamunenge ndimi makandikudza wani? Mai mwanangu unobva waita kunge ndiwe watanga kubatwa nyika Eh eh nyika eh, yese. musandibate, musandibate. You are abusing me. This is abuse. Inini ropa rangu chairo chairo neropa rako rinomhanya mutsinga dzako zvakatosiyana. Hayo. Hamusi baba vangu here imi? Chinyarara. Ndichitokuonai ndotokuonai sababa vangu. Ah, chinyarara. Ndichada Musatondiitira nonsense zvisina Chinyarara. basa imi. Ah. Ah. Tendai. Tendai uramba kutamba newe? Eh, auramba kutamba nini? Wakambomubvunza sei uramba kutamba nini? Ah ah, ndinombomubvunza. Oh. Rega ndikuudze something. Handida kuramba kutamba newe. Ehe, ehe. Iwo ita enda enda paunodzokera kuchikoro mangwana. Enda unoita exactly zvaari kukuita handiti? Ehe. Womuratidzawo kuti chii? Asi mangwana iSaturday. Mira ka pauchadzokera kuchikoro. Womuudza kuti womuudza kuti ah womuratidza kuti iwe hausi kuda kutamba naye. Handiti? Unogona kumuona achitodzoka because achatanga kufunga kuti ah sei Sid asikuda kutamba neni. Handiti? Mapanzwa? Saka munhu unofanira kumuratidzawo kuti ah ini ndiripo ende ndakatokoshawo handiti? Good. Ndikutopedza kudya izvizvi. Ndikutopedza kudya izvizvi. Ipapo pauri kutopinda apa ndoka ndikutopedza kudya. Chatongopedza kudya izvizvi. Kubva nguva iya? Kubva nguva iya. Aya, Kim mazana akutoda kutonetsa. Sinzi anga asati apedza kubika kubva nguva iya. Anenge achimbedza kumboita sei naye? Mukadzi wangu Kim pano chaipo chaipo akuda kutotitembesa musoro. Kim akutonetsa haachatonzwi pano Kim. Atochinja behavior. Kim ka achatinetsa pamba panapa. Achatinetsa mwana iye pamba pano tikatomuregerera kudai ndiye mwana achatinetsa manje. Asi chii nhai Kim anga asingazomboda. Anga asingazomboda. Ezvinezvi zvatikuona maage ake ane zvaakumira tumazamu tuchichichichi chero behavior dzinochinja vakunyangwa kavana kamisikanzwa yacho yakungowanda. Handichamboedza kutaura naye. Unoona mazera ana Kim maage avo ezvinezvi aya kunyanya Kim uyu kunyepa kwaakuita anogona kukusiya kana mujeri chaimo wavharirwa akasungwa kudai murume mukuru akunyeperawo kusiya chaidzo kwadai wamujeri kuti tsve anyepawo nekunyepa vaziva nekumbonyanyoteerera. Ah, but inini mwana wangu achinyepa ndinomuona. Kim achitonyepa ka, ah ndinomuona hapana kana chandisingaoni kuna Kim. Kim achinyepa anotooneka. Une sure? Ah, ndine sure. Ah, good luck. Let's see. Let's wait and see. Uone kuti mwana uyu chii chichaitika. Uchandiudza pamberi apo. Ah, zvakanaka baba, regai ndimbopinda mumba. Ah, it's okay. Gandimbosara hangu ndiri panapa. Mutaure naye. Kim. Kim. Dzoka pano uyo gara. Ah, maswera sei mama? Ko Kim mwana wangu. Zvakatanga rei kubuda usati usina kumbobikira baba vako? Kim, sada ndikwidza hasha uri kuzvinzwa. Mama. Kim, taura, ko chii nhai? Naiwe Kim, hausi kunzwa here zvekutaura amai vako panapa? Ah, mama, pane Iwe zvasara. tinyararira. Muchandibhowa mese pamusha panapa. Vakadzi vakawanda pamba panonetsa. Mwana uyu uchatinetsa. Mama, if I tell you, you won't believe me. Kim, uri mwana wangu, ndiri amai vako. Hapana pandingatadza kukubhilivha. Uri kuzvinzwa Kim? Iwe ndabve apa, bva, bva, ndabve apa. Mwana achatinetsa pano. Baba. Mwana achatinetsa mai mwana pano uyu. Mwana achatinetsa. Baba, hazvinzwaro. Kim mwana wenyu wamakachengeta kubva kari kadiki. Nditokumbira rubatsiro kutobva kwamuri. Zvishoma here zvandomuitira mwana uyu? Kwete. Zvishoma here zvandakamuitira? Aiwa kwete baba. Saka. Ih, ndokumbira kubva pano. Aiwa, ngabve pano mwana uyu. Angatotikwidza BP mai mwana. Ngabve pano, bva pano. Bva. Muitire. Mira ndikuudze zvakamboitika kwandiri ndiri age yako ndichiri mudiki. Ndandine shamwari yangu yandaifarira zvisikaite. Enzani? Ainzi last. Ndaimufarira. Ndaimufarira zvisikaite. Tainge tiri tese everywhere. Ndaiti ndikaenda kuholiday so ndaimusuwa. Akazosvika time yekuti anga kusada kutamba neni. Angonditiza. Anditiza oenda zvaisamboita before. Ainditiza unoswera ari somewhere else. Ini ndomuteera ikoko otokuratidza kuti haasi kuda nezvangu. Handiti? Uterera? Aratidza kuti haasi kuda nezvangu. Baba vangu ndobva vazonditi sekuru wako iwewe. Ndobva vanditi mwanangu. Eh, kana munhu asuda asuda kutamba newe musiye handiti uterera musiye iwewo ita sei itawo zvaari kukuita ndakarega kutamba naye but unoziva chiri fani chii ene chitakura so akunditsvaga Ko makasangana asi atasangana ari kundinyorera pafacebook chete eh. Alright. Kasi ane mwana. Handizivi saka pamwewo tendai achazotanga kukunyorera futi wakura seni so eh? Right. Asi long time iyoyo yese iyoyo saka ndasvika kukura semunini. Eh, kwanyanya kureba kuti ukure seni yeah? Well, ndozvinoitika muupenyu munenge mangosangana that way. Pamwe mamusikafanira kuita shamwari, pamwe shamwari yako iwewe iri kufanira kusudurudzwa kuti shamwari yako iri real isvike, handiti? Maybe Mwari anenge ato Mwari anenge atongoti apa paita ambva vatongondiendesa kunge tatenda ndatombo tenda aenda kuDubai. Maybe vanenge vari Mwari Mwari kuti kuti real friend yangu ivuye. Yes. It's good kana uchiunderstanda izvozvo. Handiti? Kuti vamwe vanhu muupenyu hwako mabridge ekuti usvike to the best. Handiti? Iwe unongori bridge rawoona futi kuti wasvikawo to the best, handiti? Handiti? Ende ndida kukudza muupenyu mwanangu. Unogona kusangana uchasangana nevanhu vakanaka. Nevanhu vakaipa. Yes, uchasangana futi nevanhu vakaipa. Asi iwe haufaniri kuchinja nekuda kwemunhu, handiti? Kana uri munhu akanaka, utoda kuti urambe uri munhu akanaka. Hello, Zviri Mudzimba guys. This is Melod from Zviri Mudzimba. Guys, please tokumbira kuti mulike mavideos edu, comment, share. Tokumbirai mutirambe muchingotibatawo kuti tirambe tichikupai mutakunanzve zvinonaka. We love you guys. Mwah. Please subscribe, like, comment and share. Don't forget. Bye bye.